Sanzimu yozotora motikari yenyu yama ukaenda kunobata naiva hande munobata maita baba hande munobata ndipa hande zvedu pane mwana ari pano baba wakumhoresai akutengerai ndipewo tsvimbo yangu ndipewo tsvimbo chibatai motikari yenyu inayo batai motikari yenyu maiona motikari ndabata maibata ndabata ndiyo che ndiyo chaiyo chaiyo tendererai futi batai futi endai munobata futi muvhure kwadhiraivho baba Matias baba ndo motikari yenyu yamatsvagirwa ibaba bhuku renyu iri muri kupuwa bhuku renyu bhuku remotikari inofamba nebhuku iri bhuku renyu ramuripuwa nemakii enyu aya batai makii enyu emotikari aya makii emotikari aya mayaona maaeresaka motikari yamatsvagirwa iyi mazarabava kene regina asini mekendaine tinotenda chaizvo make chuya mukiinure motikari yenyu yai nadzo kii ndoziva kuti muri kutambudzika izvi kii yenyu baba Matias iri kupinda panapa izvi baba Matias vari kuvhura motikari yavo yavatsvagirwa nemupostori wedu akatendeka baba Wikini Chivhayo. Izvi zvakaitwa pamberi pababa Julius vedu vokutanga vakatipa ushe hwatiinahwo. Julius muchiri kuzviziva kuti Julius wapuhwa purazi paipaika kumeofotika uko injini yokutanga yakadiridza mwemu yakatengwa naAsanders. Muchiri kuziva nhasiwo imimi rajuti renyu matengerwa motikari nababa Wikini Chivhayo. Chitendai kuti uyu ari pano Wikini uyu ari pano uyu akutengerai motokari uyu mwana wenyu uyu aita hake ayeuka baba Matias. Natenda baba. Chimutendai tinzwe tendai. Vatengerwa D4D. Toyota D4D. Legend 45 Legend 45. Kunofamba zvakanaka. Anzi makauya kumusangano wogore.